Ko inzi ndachiti pane kamovie kandaka downloada kanyuwani saka tegonongo toenda tese kana kurumu kwangu tongoona movie tese since uri stress uda unoziva ukangoona uchinjinoyi kuentertaina tikatoti mind dzako dziende pane zvimwe ka unotoswera wabo saka togonongoona movie kurumu kwangu kuita mai andinoti hangu we can actually go kwangu kana uchida kuti tiende kwako we can even go kwako kana kutsvaka pangochila and then we can watch together. Let's go. But you don't have to take I like Urisha ngari iwesha wandisezekeza nerudo wandimbundikira rudo zerwa kwere runofachukira rudo zerwa kwere